Makadini vatariri ndoitwa tafadza kubvunza wabaya kuno kwaMutoko panotiri panonzi Panyamakure Lodges. Pano tine 50 rooms dzinotangira pa $45 for my chalets, as well as my hotel standard rooms anoita $55, and my executive rooms anoita $110. We also have a 200-seater conference facility, as well as a nice kitchen that serves traditional meals. For activities, we have a nice pool behind me, and we have beautiful gardens where you can relax, as well as Mamtoko mune zvakasiyana zvokuita, from rock climbing to visiting Mutemwa Holy Mountain, Ruchera Caves, Mutoko ruins, and many other things that you can enjoy whilst visiting Mutoko. We welcome you to come and stay at Nyamakore Lodge. Right, Nyamakore Lodges tine pekurara pakanaka, pakaisvonaka, tine ma executive rooms, tine ma standard rooms, ane mafriji, tine DSTV, Wi-Fi yamunenge muchishandisa muri marooms. Tinokuchingamidza nekufara. You are welcome kuti muye kuNyamakore Lodges. Vanoda kutibata munotibata pa 0717 948 787. Dziripo zvakare pa WhatsApp, dzinoita zvakare kufona. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi katadzoka zvakare panzvimbo yeTongogara, uko vabereki vatidana kuti aiwa isusu pachikoro tisu varungu vechikoro, saka kana chikoro chedu chakutishungurudza takuchivhara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tiri munyaya yedu yekudonha kwevana pachikoro, dambudziko ratiwira mukati memusha wedu. Ndodaira kuti kwaMambo takaenda tikadzoka, asi hatina mhinduro chaiyo yandinayo. Ini handina mhinduro chaiyo kuti tabatsirika here. Tichiri pakuti titsvage kubatsirika, mukuedza kuti tibatsirike saizvozvo. Taona kuti zvakakosha kuti vana vedu vaya vadzokere kumba, nokuti vana ndo vedu. Chikoro ichi nevana ndo zvedu. Maticha vashandi vedu vakangofanana navo vafudzi vemombe kuti kupera kumwedzi tomupawo pay. Kana tisina vana pano pachikoro, pasina vana, ndofunga basa harifambi zvakanaka. Izvi tazviitirei? Taitira kuti nyaya yedu ikasike pamwe kudairika, nokuti izvi magonha akavharwa. Hurumende ichatitarisawo kuti sei chikoro chadini chavharwa. Nekuti bukuteera chana kuti timboende kwaMambo, kwachifi, tiri kuona kuti isusu nematicha tiri kupesana, tisi kusangana pakati kuti tigadzire nhau inenge iri kuti hameno zvenyu imimi munodonherwa, imimi hameno zvenyu. Vachitiwo isusu hatisi kunanga munhu panyaya iyi. Pari zvino hatisati taane muroyi, nekuti naiye anobatsira akati ndiri kunzwa mazita, asi mazita aya ndichakutsanangurirai taakudare kuti sei ndapiwa mazita evarayiridzi vabvira kutaurwa kudhara kuti mai marapira Madam Shambwa na mambo yakazingiza. Havaziriwo vakadudzwa kunzi varoyi. Ndofunga kuti handichazozvudzwa kuti sei mazita avo adainzwa.
kuti tizotsvagurudze kuti mazita akadaidzirwe hatisati taane mhinduro. Mumwe nomumwe akuita mazvake. Chiyo tibatane tiende tinzwe kuti mazita enyu sei akadai. Pamwe edu aripo nekuti muprofita akati aripo, mamwe hatichazivi eduwo pamwe aripo. Saka hatisi kuwirirana zvikoro tati ngazvivharwe. Uyewo imwe nhau mukati meiyoyo kudonha kwemwana uku pane nyaya dziri kunzi mumwe mwana wokudonherwa nemwana uyu akatorwa akaendeswa kumapurisa akarohwa nemasirayo. Isu upenyu hwedu takutohutyira pari zvino. Sene hangu ini neSDC chair ndaitofunga kuti pamwe zvakachipa ndikutoona kuti zviri kudhura. Ndoona ngotorwa kumangara uko neo 15 wai. Nekuti uyu ndakamunzwaonesa nangorasa chair wakaiti madetails angu ese plot number dzechitupa zvaiweko. Pamwe zvanguwo zvako kupi. Saka upenyu hwangu nevamwe vangu masabhuku aya nevamwe munhu kangoda kukusumudza musoro ndoimba kuti ndive mumwe pariski panyaya ipi iyoyi. Saka isusu tine dambudziko muZimbabwe, tine dambudziko rakanyanya rekuti da kuti tibatsirwe. Izvo tiri kushaya kuziva kuti kutovharisa vana avo kakushaya kuziva kuti tingabatsirike sei. Sekuziva kweda hatizivi kuti zvakashata here kana zvakanaka kuti zvikoro zvivharwe, asi toona kuti vana ivava hativa nemhosva pavari nekuti ndevedu. Ndozvo zvakatichipirei kuti haiwa tikatora vana vedu isusu kuti kumba tovhara dhoo todya sadza. Asandi kuti hatidi kuti vadzidze. Tiri kuchemera zvikuru kuti pachikoro pano tigadziriswe kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadini zvakanaka. Ava kana wachipumwa uroyi wopumwa zvopera tozviziva. Kana wachicheneswa wochenesesa tozviziva. Zvinhu zvoenda zvakadini zvakanaka. Pari zvasatana akasviba satana akachena. Kana wese uri apa pamwe uripo kunziwa iyoyo nokuti muprofita haana kupedza kuti 3 yakwana. Kune headquarter yacho ndofungawo zvichanamira tichienderera zvichidaro kana kuti chachenurwa kuti akachena. Kana zviri zvekumba zozikamwa, kana zviri pachikoro zozikamwa. Ezvino izvi ndo mamiriro akaita nhau. Asi chikuru maticha edu nesu hatina kudini hatina kubatana. Tira kuti tivavarire kutsvaga kuti tiwirirane tisangane pakati maticha edu nesu nevana vedu toita chinhu chimwe chete. Toita zvedu pamwe chete. Tikati vabereki vachita vega, maticha achita ega, vabereki vachita vega, hakuna chinofamba. Tandichikumbira kuti titobatane nekuti maticha paanoungana isotiza. Panoungana maticha ungana vabereki vati maticha otiza. Nauyu hatisi kuzoikunda. Tanga tichikumbira kuti tibatsirwe tiri pamwe chete. Umwe chetewo ndo ati kukumbira panguva ino kuti dai waita sei wagadzirika takubatanidza. Handizivi kuti tichata maitira api nekuti zvakuda kuti ipana panguva yatakamira inoyi patiri zuva ranhasi zvichatinetsa kuti tore varairidzi vaisa apa nekutora vabereki tichita chinhu chimwe chete. Handichazivi kuti ndeipi munana kana kuti nzira yatichaita kuti tibatane. Handichazivi kuti ndeipi chaiyo. Kubva pari nhasi handichaziva. Handizoti tingabatsirike chirudzii kuti nzira ipi hatingasanganiswe tichitaura nyaya imwe chete inoumba chimwe chete. Ini ndonzi Mai Umakoma SD chair ndakamirira vabereki ndo mashoko andinayo panguva ino ndatenda zvangu. Chikoro chino chaifanira kuvharwa nekuti kuti vana vachidzidziswa nematicha edu hatichazive pfungwa dzavainadzo kuvana. Kunyanya kuvana vedu hakuchisina kuchengetedzwa kwakanaka. Kuti muntu wanaenda kuchikoro ini mubereki ndakutosara kumba ndakabatikana. Kuti mwanangu zvaaenda kuchikoro achasangana nezvipi. Kana ine mubereki kuvhireji kwandiri kugara chaiko handichisina kugarika kwakanaka nekuda kwamaticha edu. Pfungwa dzavainadzo dzavakutifungira isusu vabereki dzatova pfungwa dzeupandoki. Saka chikoro zviri nacho chivharwa. Vabatsiri vauya vatibatsire tizive kwatikenda kana kwatiri kubva chimiro chiripo. Kana iyo varairidzi vacho kuti tichishandira navo pachikoro panapa akutaura chokwadi handifunge kuti tichaita. Zvisonani hurumende itipo vamwe vadzidzisi vasiri iyo vari kudomwa mazita avo. Kuramba vachiri pano pachikoro panapa hazvichatoitira nokuti pfungwa dzavainadzo chati hatichazivi. Kana isusu vabereki pfungwa yedu tichivatambire sevarairidzi vakachena hazvichakwanisiki. Inini ndiri kutsigira, ndiri mumwe wemubereki ari kutsigira kumbovharwa kwechikoro. Tiri kuchemera vakuru vezvikoro vanotipa maticha kuno kuti vatibatsiridze. Isusu kana ari sematicha akanosungisa vabereki masabhuku edu muno, haiwa maticha pano hatichatomade. Zvareva kutoti kugarisana, hatisi kutogarisana nematicha api. Havangaende kunotisungisa mushure mekunge vana vari kudonha. Isusu tiri kutsvaga chiri kudonhedzesa vana. Saka isusu chisungo chedu sevabereki vepatongogara tawirirana kuti vana ngavambogara kumba kusvika vakuru vezvikoro vasvika panzvimbo ino watibatsira. Kusvika tabatsirika takuziva kutoti maticha ngaambodzokera ngavaende mumwe ticha ane kumusha kwake ngaanoticha ikoko. Titsvagirwe muno mumamutoko muno mune vana vakatodzidza
dzawo vanokwanisa kuzotimirira pano vachidzidzisawo vana vedu panapa zvitori nani pane kuti tinonotsvagirwa maticha anobva kachana uko onosungisa vabereki vemunharaunda kuswera takaoma miromo tiri papolisi takamirira kuti tiri mukati meusungwa izvozvo tiri kutoti maticha isusu hatisisinei naoba mwoyo medu chaimo chaimo rudo nematicha hatisisina maticha iwaya akadomwa mazita iwayo akanotisungisa ndo hatiri kutaura kuti rudo nawo hatisisina zvamuchose. Takauya panapa musi wakauya ng'anga tikaona zvese zvakaitwa asi hatina chatakagutsikana nacho nekuda kwokuti vanhu wacho watomwa nezvita kuti ningi handeu wakaramba kuenda kwachief. Saka sevabereki tazofunga pfungwa yekuti zviri nani kuti chikoro timbokloza. Takloza chikoro torova ngoma pano kusvika hurumende yatipindura. Ndo zvatatoirira pano. Moyo wangu uri kurwadza zvikuru maererano nechiitiko chikuitika paTongogara primary school. Chimwe kuti rwadza ndechekuti kune masuspect arikususpectwa nemweya mutsvene waMwari kubudikidza nemaprofita kwai hapana zvitinonzwa denga. Vakasuspecta vanhu vavo vakataura wanenge vari kufungidzwa kuti vari kukonzesa matambudziko pano pachikoro. Varatidza vakasuspectwa vakanzi vande kudarika mambo wana kuenda. Chakazotirwadza pamusoro pezvo vanga vakunosungisa masabhuku edu nevatungamiriri vechikoro vatinoti maSDC school chairman. Vairidza avava vakasvikirwa nemasabhuku nevatungamiriri vechikoro muna headmaster varimo muprimisi yepolisi Mutoko station iyo. Saka chinyaya kutirwadza ndechekuti isusu vabereki takazvipira nezuro kuti pari kungovharirwa masabhuku edu neSDC edu nesosa vabe tobva tavharirwa mukembe yepolisi iyoyo. Ndokuzvipira kwatakanya nhasi takazvipira kuti dai zvaibvira dai zvagova nhasi vana veprimary paTongogara primary school kubva nhasi zvichena mberi wambomire zvavakuya kuchikoro kusvika matambudziko ari panapa agadziriswa navanozviti isu tinogona kugadzira. Isu hatizi vanogona kugadzira kana vanogona kugadzira matambudziko epano asi zvichapedzwa bedzi neutungamiriri wekwamambo bhozi wamambo ndakati chakupa vanhu vanogona kupedza matambudziko enyu. Saka vanhu takapiwa naamambo vakaramba kuteererwa nevarairidzi vakadomedzwa mazita pano nevamwe vabereki vari kugara muvhireji medu watinawo mavhireji umu. Zvakanzi matirumi wadimo futi vamwe lokonzesa panapa zvina kuperera ipapo. Saka pamwe ndino zita rangu riripo pamwe ndinohonzeri pamwe ndinohonye kukonzera wadonhe pachikoro panapa. Saka nhasi taya nevabereki neuwandu hwedu ngoma dziripo nhasi pano pada kuimbwa pano kuimbwa kuda vanhu pekuramba vairidza vakatonza ndichawade pano vabereka vachada vairidza vari wakutaura mazita avo havasitodiwawo. Saka ndonyaya vanga vabereki vese vanokuona kuti apa vairidza vachadiwe pano pachikoro. Ndakamirira vabereki savice chairman weSDC ndiri kutsigira kuvhara kwechikoro nekuti ini ndiri mwe chete akashungurudzwa kuchashungurudzwa vakapfuura inini. Saka tasvika pastage yekuti vamwe vashungurudzwe ndimboganembotsara hangu indiri wandakashungurudzwa wamwe wawesefe. Saka kuti wawesefe vana ava ndevedu isusu tinosvika pastage yekuti zvinani mwana wangu aite dofa asi achirarama nekuti pandakamubereka ndakumubereka kuti afeba ndakabereka kuti adzidze azondibatsire mangwana. Saka stage yatiri nhasi haisiye kuti mwana wangu adzidze yaya kuti mwana wangu ngaafe. Kana afa indarasikirwa nedzidzo iya futi nemwana wake zvese. Inini ndiri kutsigira kuti iva vabereki vakapumwa kuti wane chekuita varairidza pamusoro pechikoro chedu chinochi. Hatichatowadewa pano pachikoro ngavatotsvagirwe chimwe chikoro chekuenda chisiri chinochi ba. Hatigoni kuwamisa basa nekuti wakaenda kuchikoro ukaenda pasertificate yavo yekuenda kunoticha. Asi pabasa hatinaro pano pachikoro pedu pana nhasi hatichatowadeba ngavatobve avo ngavaende. Kana ndakazvitarisa
kana minda chaiyo wadhuri naro kuno achaide boss ane mukana kuti shungurudza akagara kuminda ikoko ane mukana wake uzondishungurudza boss ini ndakaenda ndikanosvika kumasedi zita rangu surname yangu province yangu ward yangu village rangu zvakanga zviriko zvanga bvaendeswa nani angawaudza ndiani zvakasvika pakuti ndakanosvika kuyekoneti makoza angu yese mameseji angu yese ndakasvika mafoms acho ariko kubudikidza nekuti mwana wangu adonha pachikoro mwana wangu adonha pachikoro ini ndikufanira kutofa mwana wangu anofanira kufa saka chikoro chicho chikundibatsira chii kana zvakadaro ndiri kutsigira chikoro ngachife parinhasi kusvika tagadzirirwa pachikunetsa pachikoro pedu ndiri kutsigira kuti ngoma ngadziridzwe pano nhasi chiri chiratidzo chekuratidzira munyika yedu yezimbabwe kuti tafanira kurarama tichimbonyikidzwa ba tafanira kurarama takasununguka munyika medu tafanira kurarama kuchikoro takasununguka tichitofarira maticha tafanira kuita relationship nematicha edu kuti ave neshungu yeticha mwana wangu ini ndimufarire ndichini munzira wonzungu nyemba ari ticha akasununguka akanaka nhasi asi ticha akanaka ba nditicha muroyi tatenda machipisa ndozita rangu ndinoda kupupurawo vabereki teresesai ndiri mubhanditi pachikoro chenyu handiri mukuzviziva ndiri kukura fagadhi yese yechikoro chenyu icho ndakupupura zvandakaona mukukura kwandiri kuita tapagedhi apo pabango riri pagedhi apopo muchibva muromesa vabereki mupfurire pabango repagedhi apo ndo pane zvinhu zvandakaonawo zvandakanyenyeredza pakukura pane trouser yemunhu womurume neheti yemunhu womurume nechigubhu handiri ma7 apo munaziva ma1 lita chigubhu ichocho chakaberekeswa miti miviri yakaenzana nechigubhu ichocho mukati mechigubhu imomo mune mishonga chigubhu ichocho chasungirirwa nemasokisi ewhite atinopfekedza vana vedu vechikoro anosvika mumabvaya papapo ndo pane nyaya dzese handisi muprofita kuti hatisi ndikutaura zvandakaona pakukura chikoro chenyu saka ipapo ndo pane nhau dzese pagedhi apo Mwari ndiye anoziva marongero ake kwete kuti munhu anongofuma akafa hakuna zvakadaro pachikoro pamba tife kunyange wakaita zvipi nezvipi Mwari ndiye ane nguva yemunhu kwete kuti munhu anoziva mazuva ekufa kwemunhuba angatondiroya ndigorwara ndigoita sei asi handife ndinenge ndiriko nekuti dai muroyi aiuraya munhu tingadai takapera kufa tese muroyi hauraya munhu asi nguva ndeyaMwari ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi mhuri yezimbabwe tongai tinzwe ndoza nyaya dzezvikoro dziri kushungurudza vakawanda zvikoro zvakasiyana-siyana kuchivhu makationa zvakare tichienda pane chimwe chikoro paitika zvesatanism nhasi unoka tiri kumash east kuri kuitika nhau imwe chete munotondera zvakare
kunzvimbo yemaicentral tiri kuchiweshe kuchiitika zvakare chikoro chaive nenhau imwe chete, ngoma ndiyo yesatanism. Zviri kumbobva kupi? Ndiani ari kukonzera zvinhu izvi? Ndinovimba utungamiri huchaongorora kuti nhau dzakadai so dzofambiswa sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Gatsanga nei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Lisadi. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.